Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip, nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. ZANU-PF Youth League has thrown Sir Wicknell under the bus. Vari kudedzera kuti zviri kuitwa naSir Wicknell isu hatizvizive. Mufana wetichamuraka chavanyora vachiti ivo ZANU-PF has noted with serious concerns the malicious and profound and scandalous utterances by Sir Wicknell Chivayo widely circulating in the social media. Vadedzera kuti ivo zviri kuitwa naSir Wicknell, vachidedzera kuti vari very close kuna ED, zvinhu zviri regrettable zvatinototi let's wish kudai zvisina mbobvira zvaitika. Ezvinezvi tinoda kuti tisatambire kuna Sir Wicknell, afanira kuti atambire kure naED. Vaenderera mberi vakati, whilst the Youth League appreciate donations that Mr Chivayo has seen giving to the members of our society in his own capacity as an ordinary citizens, and although we do not know the source of his income, vari kudedzera kuti hatizive kuti mari yake anoiwanepi nokuti anoshandepi, ndo ZANU-PF iri kudedzera kudaro. Asi tisakanganwe kuti ED ndiye akapa Sir Wicknell tender riya riya reStarlink, reStarlink iri kunzi iri kufanirwa kuti iswe muZimbabwe. Munongoziva manetwork muZimbabwe ari kunetsa, saka ndo zvaichitaurwa futi naSir Wicknell, vachidedzera kuti matender akawanda tiri kuadya nana ED, nana Scott, nana Mike Chimombe, the list goes on. Asi ZANU-PF iri kuzviramba ichidedzera kuti iyo, we have realized that Mr Wicknell vari kukanganisa in his access to the leadership of ZANU-PF. Aenderera mberi akati iye Mr Chivayo does not hold any influential position in the party that warrant him to have a delegation receiving Chivayo paairport. Vari kudedzera zvese zvazvekuti anonotorwa paairport, toda kuzvivhara zvese because tiri ZANU-PF, hatiti zvakadaro. NaFadzai Mahere azotaura vachiti, ko imi muri kutuma kutaura, vakuru venyu varipi vana Mutsvanga? Ndozvataurwa nanaFadzai Mahere achiti varipi vana Mutsvanga, Zimbabwe Arco Association. Zvaita kuti vazukuru vambuya Nhende vafe nekuseka. Vamwe vanhu vakati Sir Wicknell akachibata kuti dzvi kuti dzvi, zvinova izvo zviri kuita kuti varwadziwe vanhu veZANU-PF. Ndosakira muchinzwa ZANU-PF ichitaurawo kuti iyo zvaari kuita hatisi kuzvifarira, nekuti pane maaudios ari kutenderera vachitaura kuti vari kudya sei mari, vari kuba sei mari. Thank you so much.